Munjari Makadi Kudzimba. How's been your week? It's June. Welcome to the big port. And as usual, inini flamboyant queen and family ndeka and it ndinofamba Nazim Khalid iyanonzi Mount Zion anditika. Right, today on the podcast we've got a special guest. Nasinge chitimbotaura neshona nokuti ndachikutaura nezvazvo nezvechivanhu, our culture. Right, we'll leave my co-host to introduce our special guest. Aiwa Makadi, nasi tina vanonzi Dr. Chucks. Ndizvo zvanje? Ndizvo zvesvo. Aiwa munogona nyingumbo kwazisa vanhu. Tinokukwaza vateereri, inoitwa Dr. Chucks umba makombe vamwe vanonditi gwindingwi mubarwe. Ndinofara kusangana nemi pachirongwa chino cheMount Zion ndichichingamidzawo zvekare vari parapa tichiisa manje. Nasi totombosvika nasi totombojaira. Aiwa zvakanaka. I think ndofunga mangotiudza zita renyu. Munogona kumbotizivisawo futi kuti kwamunogara kudiaspora I understand Cape Town, right? Joburg. Joburg. Yes. All right. Kuri sei and everything. Shesa. Joburg inenge yakatinaka yobva yatiipei sezvo isiri nyika yedu asi tinotenda kuchengetwa nevadzimu, vanhu vose vachivhumbamirwa vachisurudzwa pane zvakawanda zvinenge zvichiitika. Tinowanza kuti kune mhirizhonga saka timboriwo kuno kusvika zviki zvinopera asi novimba kuti vakachengetwa kwavari. Mapindura mumvunzo ndada kutozobvunza saka makatouya nemhuri zvese makatombo mhuri iriko saka mhuri yagara inogarapo mai makatiza muchiziya vanochengetwa nemhepo ima muchengetwe ini ndiri kuno pane zvandakafambira handina kutiza undo. Alright aiwa ndizvozvo. Alright, ivo vatariri vangade kuziva kuti tiani anonzi Dr. Chucks uyezve vanokuzivai vacho vanoda kuziva kuti rwendo rwenyu tinogara chikodai pamafacebook pamatiktok muchidzidzisa, saka maybe munogona kuudza vanhu kuti jeni yenyu yakatanga sei uyezve kuti muzotanga kudzidzisa vanhu kumatiktok nezvimwe zvese makatanga sei. Alright, ndinotenda. Dr. Chucks izita rebasa asi chakakura ndechekuti umba makombe ndorandinoda riri zita redzinza, zvichireva kuti ndinoyera nguruve yemusango kana kuti yavanoti njiri. Nhau yekudzidzisa haina kutanga nhasi, yakatanga ndiri mupwere, saka kunzi doctor ranga riri dare reurapi rakabata kubva ndiri mudiki, saka izita randakapiwa nevanhu vazhinji panguva yandairapa. Funga ndakatanga ndiri kuchipostori, ndakazoziviswa kubva kuchipostori kuti uyu ane svikiro, kusvika ndazosvika pasvikiro. Saka vanondiziva ndinobva muguruve, ndiri mukorekore akakwana, handiite chekutaura ndoita chekusanyaura. Saka ndokukurukura kwandingaite. Kudzidzisa ipangidzo, pangidzo haina zvinyorwa, haina kainotorwa, zvinongouya. Zvekuti wakandibvunza chinhu chechivanhu ndinokuudza sezvachiri nokuti chinongouya. Handina kuchiendera kuchikoro, handina chivanhu chandiendera kuchikoro, zvinhu zvandinopangidzwa. Saka zvinongouya, wakangondibvunza nyangwe ndiri papi ndinogona kukupindura mubvunzo wokuti unogona kubetsereka. Saka zvinhu zvagara zviri pandiri kubvira nokubvira, kuti nyangwe nevanhu vakuru vanototi ndikisvika mumusha vanotouya kuzonzwa dzidziso idzodzo. Kana vana vechikoro ndinotorwa ndinodzidzisa ikoko. Izvozvi kuya kwandakaita yanga iri nhau yegomo, ndakaenda kudzidziso ikoko saka toboroka nezuro. Saka zvinhu zvagara zvingori pandiri. Alright. So at your age, how did you manage to connect with your ancestors? Nhau yekuti ndive neconnection nevadzimu ina handingaiti ndakaida, ivo ndo vanosarudza kana kutuma. Ndosaka ndichiti pangidzo kupiwa manzwi kana kuti kusarudzwa kuti chiita izvi, iwe hauna chaunogona kutaura nokuda kwokuti iwewe wanhume. Zvakafanana nokuti unenge uri homwe yakaiswa dhora iudze muridzi kuti mari ishoma, chainoita kutakura mari iripo kuti ini ndiri homwe. Kana homwe yakukurukura chatova chidhoma. Tukita kuruwa neshona chacho yakadzika. Saka makazozvibatanidza sei zvechechi nechivanhu sezvamangotaura kuti zvakazotanga muri kupostori mukazoona? Ini ndakanamata nguo tsvuku kwemakore anokwana kuita 10 kusvika ndazoudzwa kuti ibva ipapo uende kusvikiro kunonzi kurafingora. Ndokwandakatanga kuita chivanhu kubva 2007
ndinacho kusvika pari zvinovi. Saka kana wakatondikoka kuchechi kwako ndouya sibuta handisi. Chandingatosiya ichechi. Chero kwese kunofamba naro kuti. Aiwa, ndinge ndinaro muhomwe. Handigona kurisiya. Ndingatonyepa. Asi wakandikoka kufamba nebuti. Ndo changu chivanhu, itsika. Nokuti chivanhu chitendero chako. Saka wakandikoka kuchitendero chako ende chitendero changu haundisiise zvangu nokuti itsika inogara muropa. Saka tsika imhepo haina munhu anobvisa. Handitika. Saka kana tichiti chitendero chechivanhu kureva kuti ini ndiri munhu ari muvanhu. Tinobata zvinhu zvinokwana kuita zvitatu: tsika, magariro neunhu. Tatopedza chivanhu. Saka tsika haina munhu anobvisa. Ndosaka uchiona kuti nyange wakazvarwa sei wakada kuchinja ukaufa ukachinja mutupo kana wangoone mateya kana mhanza yase kuti inongobuda nokuti itsika. Saka tsika inotora ropa. Nyange wakazoda kuti ndaakuchikristu kureva kuti chatova chitendo chechikristu asi hazvichinje tsika ikwaunobva, unoramba uri mwana wakangana. Saka ndo zvinoitika. Saka chechi haina kubvira yakandibvisa pazviri nokuti bandiko randakafamba naro rakanga riri usvikiro, asi dai uri un'anga ndingadai ndakabviswa. Alright. Saka I understand kuti isusu younger generation maybe kubva pandira hainyatsonzwisise nezvechivanhu or nezvehistory yedu isusu. Normally vanenge vakadzidziswa zvinhu zvekuna Europe nekuna nani. Mune here zvimwe zvamuri kuita kuti muvabatsire vanzwisise? Taane maplatforms akawandisa. Ndo zvandambotaura tiri kufamba muzvikoro, tiri kuwanika pamasocial media. Chatiri kuda kukusha, toda kukusha tsika isina uroi mukati. Nokuti vanhu vose vari kukura ava tivasvore pamusoro petsika. Nokuti vakararama mutsika ine uipi vakafunga kuti ndo chivanhu. Saka taakuuya tiri kuparadzanisa chivanhu yatiri kuti tsika. Yandati iri kufamba nezvinhu zvingani zvitatu. Tati tsika, magariro neunhu. Wakararama mutsika uitire munhu utsinye. Wakararama mutsika auroye munhu. Wakararama mutsika aurombe. Wakararama mutsika unoyanana nevanhu ndokugarisana zvakanaka. Saka makatarisa un'anga, tine tsika yeutsinye yekuti ndakada kukuuraya ndokuuraya. Ndakada kuti munabvise pamuviri ndobvisa pamuviri. Ndakada kurombesa kuti toemari kuita sei tatobuda mutsika. Saka tikitarisa patsika tinotangisa pavavambi. Vavambi ndo vari kuti sika rudzi. Katikiti sika rudzi nhasi uno ini ndiri kwamakombe. Kuna akavamba dupo ronzi Makombe akaisa dunhu rake. Aisa dunhu rake ane miko nemirayiro yaaiti ndoda kukudza mhuri yangu kuti ndizova nerudzi richaenda mberi. Saka rudzi zvariri kuenda mberi kureva kuti iye haana kuva netsika yekuuraya rudzi rwake. Aiti batanai kuti rudzi rugone kukura. Yananai kuti rudzi rugone kuenda mberi. Garai zvakanaka kuti rudzi rugone kukura. Saka pakazouya tsika imwe yeun'anga yabva nevabva kure. Yakasvika yakanopindira taane makaro ekuda kuti vanhu vanga vakuda ukuru. Watoti makuru tose wewe. Vakuti inini ndinofanira kuva neizvi. Vamwe vakuchiva vakadzi vevanhu, vakunoromba mibobobo, vamwe vakuti toda kuita ana mabharani. Zvakasina musoro zvairomberwa. Munhu aingorombera kudriver tractor. Kuti handari driver negudo ndiri kumba. Handikuri. Saka ndo un'anga wakazoya mutsika yechivanhu. Saka munhu kana taakumudzosera kutsika musina kumuudza mupatsi uri pakati peun'anga nesvikiro, anotya kuenda nokuti ndo zvinhu zviri kutitambudza. Nokuti vanhu vainzi tsigiza musha. Watsigiza musha ubva wapiwa mudzi. Wapiwa nen'anga. Mudzi waizokupandukira. Asi makatarisa kutsika, waigona kungonzi shandisa fembo, shandisa ivhu. Andika, bata muti uyo womudumbu. Pakanga pasina ropa raideuka. Ndosaka muchiona kuti vakanga vaine kunzwanana zvakanyanya nanyadenga. Kuti vakakumbira mvura yaita sei yaina. Isu hatichazvikwanisa nokuti tiri kurarama muun'anga kwete mutsika yemasvikiro. Pari kupisa panyaya yeun'anga iwowo nechivanhu chedu, right? Tine machembere, tine makongwe, tine mhondoro,
tine vakamosiyana pane mahierarchy iripo ipapa. Saka tinoda kuti udze kuti ava vakamira segombwe chii, chakati chii, mondoro chii, zvinozofamba sei kana uchizonziwa une mondoro, zvinorevei kuti munhu ane mondoro, kana uri gombwe zvinorevei kuti uri gombwe, kana uri dzviti zvinorevei kana uchinzi uri dzviti. Alright. Ndinotenda. Ndambotsanangudza kuti mubvunzo wese wamunopindura ndinokupindurai zvamunogona kunzwisisa. Tinotangira pahierarchy yekuti mudzimu. Kana tikiti mudzimu tikutaura mudzi wemusha. Mudzimu unotangira pamuvambi. Mudzimu ndo unozobara mapanduko anobuda. Tikibva pamudzimu tinobuda inonzi svikiro. Svikiro inotangira pasvikiro yedzinza. Tusvika pasvikiro yedunhu. Tabva pasvikiro tunoenda pamhondoro. Tabva pamhondoro tunoenda pagombwe. Ndakuda kuzviparadzanisa zvose kuti munyatsozvinzwisisa. Iwewe wakabudirwa nemudzimu wasekuru vako. Uri mutauriri wedzinza, uri svikiro yedzinza. Wakabudirwa nemudzimu wedunhu, uri svikiro yedzinza. Saka chiri kunzi svikiro ndo pari kugara mudzimu. Mudzimu wabva kunyika dzimu. Kana tiri kunyika dzimu, tiri kureva vanhu vakafa. Vari vedzinza rako ndovekutanga. Vari vedzinza rako ivavo vanoitwa chikaranga chokunzi kunorohwa guva. Kana munhu asina kurohwa guva haagoni kudzoka semudzimu. Anogona kutorwa mweya wake achishandiswa sechikwambo. Ebva atorwisa dzinza. Mubabara zvakanaka. Saka munhu akagadzirwa chikaranga kunonzi kuperekedza mweya. Maperekedza mweya unonogara kunonzi kunyika dzimu. Ndo kunorongwa rinonzi dare. Chinonzi dare panenge paine vanhu vazhinji vakaenda semakurukota. Rega ndikupei example. Makaenda mukati memisha kwaiva netsaka dzaivakwa kunze kwemusha. Dzavakwa tsaka idzodzo dzaiva nemapango bedzi. Kwaitandarira vanhurume. Kwakanga kusingauye munhukadzi. Varoora vanga vasingabvumirwa. Kana paine nhau yanetsa yevanasikana, kwaitumwa dunzvi remusha ronoshedza tete vouya vogonja kana kufunda chibondokoto. Kana tichiti dunzvi toreva kuti muzukuru mukuru. Ane manzwiza. Aitumwa kupi? Kuimba yekubikira iyaiya. Evhanzi iwewe tete ngavauye kuno. Tete vobva vakurukura nhau yanetsa yevanasikana vakanga vasingagari mudare. Kureva kuti dare raigarwa nevanhurume mukati memusha ndo mairongwa. Saka dare iroro ndo rimwe chete riri kunyika dzimu. Kuti wakataura nhau nhasi wadzisumira kana kuti dzikutaurira kana kuisa neuro dzinoenda kunyika dzimu dzogarirwa pasi. Dzozotumirwa svikiro. Svikiro yanhume kana kuti yatransport yemashoko ekubva kuvapenyu ichiendesa kupi? Kunyika dzimu. Yobva kunyika dzimu ichidzoka kupi? Kuvapenyu. Ndosaka muchiona kuti munhu agara akasvikirwa. Mudzimu unoya uchienda. Isvikiro yedzinza iyoyo. Kunenge uchienda kubva mudzimu kunyika dzimu. Bozi mweya. Mweya unogara kunyika dzimu. Ndokune dare. Usaka in other words tokonorengesa ndiri kudzosera kumashure. In other words mutoti titori nevamwe vanhu vakatofa but vakamuka izvezvo. Vari kugara matare. Kana wakatotaura vanotokunzwa. Izve. Nokuti mweya unogona kutorarama nawo mweya asi nekuda kwokuti iwe hausindirama mweya ugona kuona. Ndosaka uchiona kuti wakasvika pane munhu ane mudzimu kana akakupa fembo unogona kutanga kubudirwa. I-connection. Unangova nayo. Imweya. Saka chinonzi nyika dzimu mweya havachararama panyama vanhu ava. Havachagona kutaura ivo panyama. Saka vanotogara pamunhu ari kurarama kuti vagone kukurukura zvavari kuda. Ndosaka kuchinzi kupoterwa. Saka chinopotera mweya asi mutumbi unoramba uri iwewe. Alright. Ndapita kunge futi sendinodzosera futi kumashure. Nyaya yakareba iyi inenge ichada fomu padzi. Mune pamambotaura paipa muchitaura kuti n'anga then nezvechivanhu zvinopatsanurika papi pekuti ndizive ndo patinoda kutaura panhau yekusvika kumakombwe toipedza hierarchy iyoyo. Muchazoona kuti padare remudzimu hatina n'anga. Manzwa ndichitaura nhau yesvikiro ndakati mondoro ndakati gombwe taakuenda kuna nyadenga. Hakuna chinonzi Mwari. Ndichakupatsanurirai.
ndichakupatsanurira hakuna chinonzi Mwari kana ndatoti ande tikwenda pagombe muchiri kutaura kuti ande tambonzwisisa izvozvo right taenda pamhondoro ndambotsanangudza nawo ive vambi vedzinza munhu akavamba dzinza anoita rake dunhu ndikupei muenzaniso vanhu vachibva muimba yachangamire dombo Zingoo naMutapa vakabuda vakaenda Dandi. Mutapa akasvika ari muera mwe asi akati ndaakuera nzou. Zingoo akati ndaakuera soko. Kureva kuti vanhu vatanga dzinza ravo vega. Saka munhu atanga dzinza anoisa dunhu. Andika dunhu rake iroro anoripa zita andika rekuti iri dunhu rekwamakombe. Saka iye akafa ari mudunhu iroro kana achidzoka anodzoka achichengeta dunhu. Saka kana achichengeta dunhu anenge akuvhumbamira munhu wose kana kuti akutonga dunhu iroro wamweya wemusango andika ndoyata kuti mhondoro. Saka mhondoro inogara painoda kwete pamwana wedzinza bedzi inogara painoda. Mhondoro yekwamakombe inogara kwauri kana dzinza rako iwe rakachena. Mapanzwisisa ndichikupa example. Makanzwa nauya nehanda nehanda wamuri kuziva aigarwa nemhepo yavaera moyo asi iye akanga ari muhera wamuri kuti chakwe akanga ariwo kwamhofu asi mhepo yakamugara ndevaera moyo yekwanyamhita ndovaridze mhepo. Saka mhepo iyoyo makaitarisa ndevavambi vekwaera moyo. Saka mhepo dzevavambi vedzinza dzizhinji dzinodzoka semhondoro. Saka tinongodzoka tichiti mudzimu. Pakashata. Ndinofanira kumira kuti pasvika. Right, takuchienda pamhepo inonzi gombwe. Ndo mhepo iri kunyepera vanhu zvakanyanyisa. Apa tinokwidza kuti kudzika. Tutokwidza kusvika kwaireke kupedzisira. Tabva pasvikiro taenda papi? Right. Pane imwe svikiro yedunhu yandisina kutaura nezvayo ndedzeumambo. Mhepo dzeushe dzinobvunzirwa mumatunhu. Andika mhondoro dzinobata nyika nematunhu zvose asi tine masvikiro ematunhu ekuti mambo kana akaomerwa ane paanonobvunza asati asvika kumhondoroko. Right. Takapedza ipapo ndo patinoenda kugombwe. Gombwe imhepo yatinotenda kuti ndiyanyadenga. Mhepo iyo haigare pamunhu. Semuenzaniso vanhu vaikumbira kudya pamuchakata. Mapanzwisisa vanhu achitopuwa kupi abika hosi kumuona zvaiuya ndorinonzi gombwe. Ungwe yakatungamira hondo mhepo yakanogara pashiri. Saka mhepo yegombwe yakada kuti itibetsere panapa inouya ichienda asi haigari pamunhu. Saka hakuna munhu anonzi ari kusvikirwa negombwe rikinzi gombwe rakabikirwa doro. Imbavha iyoyo. Right. Tapedza ipapo gombwe iyi tine matonjeni izwi matonjeni dombo raitaura asi vanhu havana kuona chaitaura. Right. Tine dziva mamakuti anagura jena ndo patakudzoka ndosaka muchiona anadziva kizviti Mwari. Gombwe ndo mhepo yakatendwa navarungu kuti Mwari weDzimbabwe nokuti padziva ndo painokumbirwa kudya ndo painokumbirwa maguta hore nemukwerere. Mvura yaitoona vanhu vakanzi vakumbira. Saka anadziva ndosaka achikudzai kuti tonzi Mwari. Saka chinonzi Mwari wakabva panapa wakaenda kuAustralia kuna Mwari. Wakabva panapa wakaenda kuIndia kuna Mwari. Pachirungu kuti there is many gods but chinhu chisingachinje idenga. Maibata zvakadaka. Chisingachinje ichi wakaenda kwese kwaunoenda denga unoriona arisanduke. Chingatosiyana kubuda kwezuva kuti yabuda nenguva ipi. Asi denga rinenge riripo. Saka naMwari makaenda muDzimbabwe taivana naMwari vedu vekutoti taenda nokumbira papi pavari. Saka Mwari pakutenda kwakanyorwa kwekuya mumabhuku makombwe. Mupanzwisisa Mwari chi makombwe izwi rinotumwa naNyadenga. Saka Nyadenga wacho ndiani? Nyadenga manje haazivi kana toziva kuti kune denga. Ndomusika wangu. Ndozi munhu haana kusikwa. Iwe wakasikwa here? Saka anenge achinzi iwewe munhu akakusika ndibaba wako.
Now mouth conscious amai because nganga zamataura maprofita amataura zvemudzimu zvechivanhu zvamataura munhu wese anotoda kuti mutisvidzire kuna musikana. Kutadza ngirini kutadza kutaura nokuti kana itaura nawe kuti musikavanhu izwi rakabva pachirungu chekuti creator tenge takudzokera kuna Adamu naEve muri vanzwisisa isusu hatina kusika takazvarwa tiri rimwe rudzi handika wakazvarwa saka kana takutaura nawe kuti musika vanhu hatirambi handitika nokuti tine zvatinotenda nepatinoperera kuziva kuti apa handitika ndopana vambi vedzinza asi kana takupinda deep pachivanhu tinoziva kuti kune munhu anonzi Zame ndiye anotonga vose. Muri papa baba zvini zvamuri kutaura izvi mati zvinouya kuhope makazvidzidza makazvidzidza asi zvatongoya uchitibvunza nebva ndatokuudza saka wakatonozvitsvaga kana iwe wakatonozvitsvaga kuti Zame ndopauchaona kuti izwi rokuti musika vanhu rakauya nevapambe pfumi nokuti rakabva panhau yeEden kuti creator kuti kwakasikwa Adamu naEve. Isusu pachitendero chedu Adamu naEve haasi vanhu kutanga. Munhu wekutanga ndiani? Adamu naEve Bhaibheri richiuya muchiti pachitendero chedu chitendero chipi uye chivanhu ini wakandibvunza kuti munhu akatanga kwandiri ndiani andika ndisingazivi kwakabva makombe indotangira pana makombe ndosaka ndikinzi makombe saka ini munhu akandisika munhu akandisika inini ndibaba wangu saka mabeliefs enyimi right pachivanhu chedu isusu kana muchi chedu kusanganisira newe ini handipe ipapo ini chichiwana ndechenyimi chekuti imi pia munobhilivha ini ndinogona kunge chibhilivha chiwana pandine nemabhilivheri angu andinoita pamwe chiine chechi nemadzidziro andakakurawo nichiita sezvamataura kuti imimi munobhilivha kuti makombe ndo pazvakatangira just because imimi ndo pamakadzidziswa napo oro pamakaona napo ini ndinobhilivhawo pandakadzidziswawo napo saka ndogona pamwe ndisingatokwane mumabharaketi imo. Aiwa ndapanzwa ngatidai so pundanchiya kusaidi kwama muchitaura imi kuti nzwisisa ndapabata ngatidai so munhurume ndiye anosika munhu pachishona indangedonyadzisa asi rishona yakanaka ndiye anesika rudzi siye muchiti ndiye anosika munhurume kana iwewe wakazvarwa hausi mwana waamai uri mwana wababa but unenge wabva mudumbu ramai amai mutorwa ndosaka uchiona nengozi izvo zvitozvinzwisisa wakatarisa DNA ichiitwa netwa yababa wakatarisa kuti pane mapercentage mangani normally baba ndo andotestwa right uchitarisa izvozvozvo ndosaka tichiti munhu kana achizvarwa anoenda kurudzi kwake ndosaka uchiona kuti mwana makamutakura kwaamai zvakatomunetsa munonzvaka ibaba wake ndovanogona kugadzirisa zvakajeka ndofunga izvo zvakajeka saka unoona kuti pakuuya kwekuzodzidziswa zvine zvinyorwa zvakauya zviine pfungwa handitika yekuda kutsikirira chivanhu but changa chatanga kare handipuri paona pasina zvinyorwa uchitoti wakada kuziva zvaasekuru wako iwewe wakanozvibvunza pasvikiro yedzinza rekwenyu waitonzi iwewo sekuru wako wakafamba pakadai vakaitwa izvi ndosaka muna kuti mudzimu paunouya unokudzosera kutsika yekutanga ndonhoroondo zvokuti iwewe wakasvikirwa wakazvarwa uri mu2K handitika wakasvikirwa nedzimu unotanga kuziva pakatangira dzinza renyu saka hazvinyorwa. Saka munozoziva sei kuti because you understand kuti pane zvinombotaurwa kunzi pane mudzimu wefeki kozoita mudzimu wemudzimu wekutengera mweya kana kuti mwana akaita ndindosvikirwa asiriyo uchiti mufamily medu ini vanhu vanozopapatsanura sei mapatsanura kuti mudzimu wekutengera iyo yatoambereka mudzimu hautengwe asi chinotengwa chikwambo chakafanana nemudzimu saka panozoonekera chikwambo hachina nhoroondo manje chinonjema ndosaka muchiona kuti vanhu vanozotaura nechirungu unenge wanjema nokuti mudzimu unokonyeswa wakabudirwa iwewe ine handigoni kuziva zita raasekuru wako asi wakaenda mukati merudzi rwako hisiriyo iripo saka mudzimu wekutengera zvaunoita une paunoperera asi mudzimu kana uchikonyeswa manje pane zvinobvunzwa kwete zvokuti iwe unoziva asekuru wako kuti asekuru wangu vainzi aJohnson woti ndiri kubudwa naJohnson
ndosaka uchiona nane handa vari kuita se vari kuwanda asi havana nhoro ndi ane handa sei vari kuwanda anane handa pakaitika mistake yekuti zvakanyorwa. Saka mudzimba hautaura zvakanyorwa kana zvawakadzidziswa unopangidza pa pakutanga nokuti mhepo yatiri kutaura nayo iri kubva kunyika dzimu saka ine manzwa anobva kudare saka haifanira kunjema pakukonyeswa. Wakaona yakutongonjema chiti hafiki. Saka vanhu havadi kunonzi kubata masuo. Kunonzi kubata masuo kuita sei? Mudzimu wakauya chinhu chokutanga hautange kurapa vanhu vatiinavo unotanga kusunungura dzinza. Saka mudzimu hausi wako ndewedzinza. Saka ukaona une mudzimu wako ndokutengera. Asi kana wawedzinza uchinzi ndimakombe ndinofanira kubvunziridzwa kwamakombe kuti mauya ndimani, makazvarwa nani, makambogara papi, makamboroorani, baba wenyu ainzani. Ndopasa nhoroondo ipi iyoyo. Dzimu rochitsanangudza kuti ndakuda kuchenesa musha wangu ndauya kuzovhumbamira vapwere. Nokuti basa remudzimu hakusi kubatsira vanhu. Basa remudzimu kuyananisa dzinza kana kuti kupa gwara kuvapwere. Saka dambudziko rekuita kuti vanhu vatengere mudzimu vanoda kurapa inhau imari yemundiro. Ndosaka paine competition. Handi muri kuona? Asi ndakambobvunza nzingereka dzimurapa. Chaizvo. Hanzi dzinotorapa ukatopona ukatoenda. Aiwa. Chinoita zvakafanana nemukadzi waona ari kunze kana kuti yatingati pfambi. Inofadza nguva iyoyo. Asi unozoregreta kuti mari yangu yaenda. Papa kuti handina zvandakaita nokuti pamwe hauchamuona. Chikwambo chinogona kukupa pfuma izvozvi asi chine bad result. Chinotokurapa futi chine bad result. Chinotokurapa handitika nokuti chikwambo chinokanda chitsinga chokurapa. Asi mari yaita sei? Ndotsika yakanga ine n'anga inokukanda chitsinga yebva yakuzobvisa chitsinga ubva wabvisa mombe. Handi muri kuona? Saka tinavo vanhu vakadaro tinovaisa pabandiko rapi? Tine mashavi akanaka neakaipa. Mashavi akanaka zvipo zvatinobarwa nazvo. Ndosaka muchinzwa kuti munhu anozvarwa akapfumbata chipo. Unogona kuva nechipo chekudzidzisa, unogona kuva nechipo chekuimba, unogona kuva nechipo chekuvhima. Saka ushavi zviito zvinopupura nokuonekwa kuti izvi zvaitika. Saka pamashavi tine mashavi evanhu vaya vasina kuti vachikaranga mweya yavo isina kucheneswa nokurwa makuva. Vanogona kudzoka kana dzanga dziri pfambi, kana vanga vari varoyi, kana dzanga dziri mbavha, dzouya dzopotera mofunga kuti mudzimu. Mapanzwisisa? Asi kana chiri chipo chakanaka tinotenda kuti chinoshava zvakanaka. Kana uri uvhimi tinoona nokuvhima. Wakaona wakuvhima vakadzi zvatotsveyama. Pamwe kule wakaroora vakadzi 17. Ivo vacho muri kutaura vari kunyika dzimu. Vari kunyika dzimu wakwana vakadzi 17. Zvakaipa here? Hatirambi barika chivanhu. Asi tikafananidza barika nechihure tinge tisina kugona. Nokuti barika itsika tinodzoka patsika. Asi banje mazuva ano barika hariko chachihure. Nokuti barika anorugona vashoma. Handiti havako anorugona. Nokuti vakuru vekwedu makatarisa vanga vaine zvikonzero. Isusu tinochiva. Muri panzwisisa? Avakanga vane zvikonzero zvakawanda. Dzimwe dzenguva vakanga vaine misha mikuru. Handika dzakanga dziri hurudza wombarume. Isusu wakatarisa hatina chatinacho asi tinoita sei? Tinochiva tichitoparadza pfuma nokuchiva ikoko. Mapaona? Saka hatirambe kuti mashavi anodzoka pamunhu, but tine mashavi akaipa. Regai ndikudzosere apa. Ndoda kuti muone chivanhu chatiri kuita. Hakuna munhu achada kutekaidza dare remumusha mavo. Vanhu vari kutekaidzira pfuma. Ona mashandiro aita mashavi. Ndosaka ona tine bandiko ren'anga. Handika? Tine bandiko ranatsika mutanda. Tine bandiko remanjuzu. Itsika dzipo muchivanhu. Right. Imwe papa. Matera zvemanjuzu. Saka manjuzu chivanhu neChristianity zvinolingere zvenizvo. Manjuzu ibandiko rakabva muChristianity harina kubva muchivanhu. N'anga ibandiko rakabva muchivanhu harina kubva muChristianity. Saka manjuzu akashata. Zvisingaiti. Saka zvitolinge manjuzu. Hatizive mudare iroro. Manjuzu harisi dare redziva. Dare redziva idare rinotungamirwa nedzimu.
ndopamunonzwa kuti nemachembere nhope garadziva vana tsungunu handitika vanhu ivavo vakanga vaine matare ekurapa makare kare waitotorwa nemvura wodzoka waamurapi kana ari murapi aifembedza kanonzi kabadza kati akufembedza kabadza hakuna munhu airapirana dare redziva vaiti munhu ari panhoo vaimutsa saka vanhu vose amasvikiro emadzinza nevaibatsira vanhu vaitorifeya varwere kuendesa kupi muchembere yeyo aumuona asina kupfeka aumbofa wakamufungira haazviratidzi akadzikama ane musha asi manje manjuzu anotokudza kuti ndoda pfuma inini handidi murume ndodanana nembinga munokwanisa kuti panguva yakareba alright ndimbotanga ndakubvunza ini ndapfuurira imi muchivanhu chacho imimi muri papi munobatsira vanhu uri kumudzidzisa vanhu uri kutorapa vanhu timbotangira ipapo ndisati ndabvunza zvandakubvunza ini handirape vanhu asi sekuru vanosvika pandiri vanorapa vanhu saka inini handisi kung'anga handisi kumanjuzu indiri padare resvikiro svikiro yangu ndeyedzinza handina mhondoro nokuti ini handisvikirwa natateguru ndosvikirwa nasekuru but vanokwanisa kurapa here kunzewo vamwe kubatsirwa kawanisa kuiniwayo nedambudziko ravo ndine dare rekurapa ichipo chandakazvarwa nazvo chakauya nedzimu saka ndinorapa vanhu munovabatsira saka dakumbonzwisisa kuti patinozouya nenyaya dzine tambotsvagiridza pane vamwe vanonzi vanenge vachibatsira vachiita zvechivanhu at the same time niye futi achibatsira achimbochinja achiita zvemanjuzu ndabva ndanzwa mati hazvilinge manjuzu ndati icult yakabva muchristianity manjuzu isatanism but I'm talking of one person kuti semi anditi munobatsira kuchivanhu then kukauya munhu wemanjuzu munobatsira futi unenge waombavha chikonzero nei unoona pakutumwa ndokupa muenzaniso inini dare rangu nderesumo rekuyananisa madzinza chino basa rasahwira kuti pasiri kunzwanana homwe nemadzitateguru ake kana kuti nemachembere emusha mavo vagone kuva nehochekoche ndo basa rasahwira saka sahwira muyananisi kana makadai so makatadza kunzwanana munotsvaga munhu anouya as a mediator ebvati kutsamwidzana kwenyu iwo wrong apa chiwirira naye ndo inonzi hochekoche saka chinozokupa manzwi idzimu rekwako ani manzwisisa kune vanhu vane dare redziva rechokwadi asi dare redziva rechokwadi raakukanganiswa nenhau yemanjuzu auya asi varapi vedziva varipo vakawanda kana ini ndisina dare handifaniri kurishora nokuti ndoziva kuti ririko nokuti harisi rangu vadare machembere edziva yekuti anototi iwewo uchirwara zvirwere zvakasiyana siyana anokutsvagira mushonga wakapora variko asi ezilongo zvaazvine manjuzu mukati zvaane urombo saka vanenge vachitsvaga mushonga mumvura kana kuti pakuti vedziva vanenge zvakasiyana pa vanenge vachiita nezvi unoona kana tikitaura pane zvakavanzika zvatinotaura tichisiyira varidzi vematare chandinoziva mishonga mizhinji inobva muzasi menzizi nemumvura kuti vanoitora sei kwaakutumwa manjuzu kana mvura yemubhati anoitya manjuzu kana mvura yemubhati chaanogona kutoitiza manjuzu nokuti manjuzu idare rekuda pfuma harisi dare rekutekaidza chivanhu saka kuti manjuzu haendere kudziva vanoenda kunogeza nokuita mapati isu hatina dare iroro hatina dare remawaini hatina dare remaswits right imi hamuna dare iroro but mune renyuka ramunenge muchinzira munoita kana ndikiti hatina dare iroro ndiri kutaurira neredziva nokuti redziva ndambotsanangudza ndikitaura nhau yekuti pakatozopiwa zita rekuti mwari kuvana vagurajena dziva guru pachikumbirwa unonzi mukwerere majukwa akunodzana mvura ichina yekuti dzakarwa ngoma mvura yaita sei yainaya paikumbirwa nemhamba unoitwa nevagumaura kana zvanazvisikana sazvabumba mazamu vanzwisisa uchiti wakada kuti iwe utatuke tsvimbo wakasviba wabva kunopomba wenziwa upinda apa iwewe akubate doro redu hauna kuyera mavanzwisisa doro rakanga riri rechivanhu saka tsika yaakuzonokopwa iyaiya yekuita sekunge vari kuita pati vakaitora pasadaka rekumalawi vabva vada kukopa kuchisa mupi
muchivanhu. So all white party makamatarisisa anobva kusatanism asi kuchivanhu. Ko enyu aya ndabvunza aya musina kupindura emagocho amunonzi amunoitwa nevanishwana. Isusu tinoita anonzi matendo kana kuti mugocherwa kana kuti chiutsi chenyama yemhuka yemusango rinotekaidzwa nedare revavhimi. Dare remuvhimi rinoitwa musango ndo panotestwa uvhimi hwako. Unotonzi bvumo iri pinda mukati mesango imbwa idzi enda unouraya mhuka. But mazuva mangotenga mbucha kamweza. Munoona kuti mafananidzo ari kuita chivanhu imhosva idzodzo tinofanira kudzitambira nokuti tiri kufananidza chivanhu. Sendi kuti fanadza chivanhu vanhu havasi kubika doro vari kuisa masupu. But supu inaoyerwa munhu ane ngozi chayabva kuuraya munhu anoita basa mangwana kuseni kudheuta. Munhu abva kunopomba haana kana nguva yekureurura kana achigadzira doro rake kubasa kwake nokuti ari pabasa. Saka hazvina uyerwa. Ndosaka ndati zvaiitwa nechembere dzagumaura dzaitozivikanwa kuti idzi ndo dzinoodzeka, ndo dzinovaka rinonzi bekeswa rokuti doro rinotonhorera kana kuti rinovira. Zviyo zvichinyikwa zvobva zvanzi zvaombekwa zvomera kureva kuti dare ratambirwa. Saka isi tiri kungoita mashortcuts nokuti tiri kufananidza chivanhu kwete kuti tiri kutumwa. Mashortcuts. Mashortcuts ndosaka muchiona kuti chivanhu chacho chinenge kakupenga kari pavanhu. Muripaona? Ndosaka muchiona kuti mafundisi anozotanga kutaura kuti ndezvemweya wetsvina nokuti varipo vari kurama mazviri nokuda kwekuti vari kuda mbiri yekuti vanhu vauye kupi kwavari but havasi muchivanhu. But hazvisi here zvekuti vari kuda kumodernize mungangora mberi muri ngori muchinyakare auchinje tsika manje. Nodai waichinja tsika waigona kuchinjawo mutupo wako. But maitiro aiwa tichinje maitiro. Saka chibve mafamba nokuti ari kusvika pauri makapfeka kamatiro. Aiwa mudzimu wakauya unokumbira nhumbi iwo ukararama uine mudzimu uri baba kumba mudzimu hakukisire mukadzi. But kuti famba ika nemateo acho panyaya iyoyo yenhumbiyo panyaya mafuko anopiwa mudzimu watora fuko mafuko yakabva kupi nauye mafuko mafuko achakanga chisiri chivanhu. Regai ndikudze secret yakaitika pamafuko. Munoona vanhu vakangwara ndo mhandu dzangu varungu. Ini varungu atinzwa nani. Ndo mhandu dzangu. Vanhu vaivanga vakangwara. Munoona dambudziko rakaitika pamadharedu isanga tifuna kufunda. Saka taigona kugarisana nevanhu nekuda kuti tanga tine rudo nechi but hatina kuona zviri mberi kuti vanhu vane pfungwa dzavo. Varungu vakauya vabva vaisa magame park vakati ndakakuona ndewe reshumba ijeri. Amatewa aya ndo taitotumwa tichitestwa uvhimi kuti ndoro ya shumba uye nedewe uzofukidzwa kuti uri uvhimi. Saka vanhu pakaona kuti taakutopera tikisungwa pana pwane majeri kuti achakwanisa kufamba nedewe. Nanhasi ukoneko nedewe rembada chako chakona kutonyura mujeri. Unonzi wauraya chi muka. Anditi vakutanga kuti isusu tione mhuka dzedu vari kuisa magame park kuti bhadharisa kuti tiwezona mhuka. Mona utsinye wakaitika. Saka vanhu vaona kuti vana vari kuzvarwa havachisina chokufuka. Ndo pakazoya barter trade. Mupaona? Ndo pakazotanga kuva nemafuko akasiyana siyana aienderana nemarudzi. Saka fuko hatigoni kutaura kuti fuko norevei. Fuko rinodudzirwa nedzimu. Fuko harifukidzwa nasawira. Sawira akafukidza fuko munhu yada kukurombesa. But aringotengeswa nemurodha tinoona anonzi anzi ndechiRSO echiyamani. Andinoona ndakapfeka retso panapa. Rakadai so. Aitenga zimbani. Ini ndiri musena. Ndakatoritengawo padhuze paMarket Square. Ndozvanaida ubva. Andinoona ndakaripfeka dai so. Kufarira chivana hazvo zvemudzimu izvi. Mudzimu hauna sheti. Osaka ungopfeka kuzvifarira. Osaka ifashion. Wakaona ndaakuti ndazvipfeka izvi ndaakunyepedzera kusvikirwa. Ndibvunze kuti kumba kune hupfu here imwe inenge rinzara. Saka in other words right. Tongoti munhu wangopfeka uniform yako yekuchecho. Fine hazvina kuipa. Chakazoipa kuti ndezvaasekuru. Because ipapo kuzonoitengeserwa. Zvakafanana unoita asekuru anopfeka chinhu izvi vanoziva izvigadzira izvi. Azvizasekuru ifashion yangu. Kana taakutaura nhau yemudzimu, mudzimu unopfekedzwa. Wabata masuo wapasa. Andizvika. Musi wekuti wachenesa musha wako, wapedza varoi wavafumura. Mudzimu unofumura varoi.
mudzimu waukundo ni waroi andika musha wangu achena woti ndakuda kuitirwa doro rekuti ndifare kana ndipembere ndo musi waunofukidzwa anofukidza ndanatenga mafuko ndi baba vedzinza nokuti chera ari muroi unomuchenesa ndiwe saka unoona kuti izvo zvinogona kutenga retswere unombozaiti wakapinda mumaninga umu mune mafuko arimo kana makambopinda maninga unoona muine tsvimbo mune makate mune mafuko ndee mamwe marudzi midzimu yekwavo yakamirira kuti munhu anobudirwa chaiye afembedze kuti nokuti vakuru zvavakaita vaipangidzwa zviri mberi vaiona kuti tine dzungu risingaiti dai vakasiya mafuko pachena taipera nokuurayana saka mamwe acho vakaviga mamwe vakacherera pasi kuti kana aine dzimu chaaifanira kufembedza papi iwo ndopauri kubva nejira rako kuuk uchiti une mudzimu unotambirwa nani yambozeredzanedza ka saka ndatozoti kakaeriswa unoziva ndosaka vanhu vasiri kuroorwa iri jira iri rakanga risiri jira mukona matumitas aya kakanga rika skavha kaiswa so aifanira kunge richitooneka kana riri reshavi chaiyo rinenge riri mukatumu kamwe yaitokwana muhomwe kadiki diki izvi ndosaka muchiona kuti munhukadzi anonzi muvhimi yakuita pfambi neshura hauna gate hauna duri hauna risero but une bvumo negona ng'ombe nedemo unoroorwa nani unoroorwa nani saka munoona kuti vanhu vari kukopa wakandoona ndakapfeka ka pfeka usefashoni ndakaona vecricket vakagadzirisa ifashoni jira reredzo iri ijira reshavi harisire mudzimu machira emudzimu maviri iblack and white katavhevota kutina kumateo mamwe ese aya munoona guru rehanga shumba shanu mashavi aya kuti ashongedzwe anotoshongedzwa nemudzimu mudzimu ndoye unopupura kuti uyu mupwere uyu une dare rekuvhima ngaachinotsvagirwa retso wotofukidzwa retso iroro wopfumbatiswa uta kana museve kana demo saka vanhu vari kungoenda kumadzisa ronzitenga ndosaka muchiona kuti chivanhu chacho unotarisa munhu anenge aine manga kuti haufoka chichiva nokuti unoona tine vanhu vakangwara munhu anouya achida kumubetsera so ndomuudza kuti jira rako iri rinofanira kugara mudare mangu 7 days uri kumbotaura ine jira rangu mona pari kubva uroyi chinoitika pamunhu anorarama pamweya anokuziva zvipo zvako iwewe uchisvika ebva achiva nokuti agara ane mweya won'anga saka anokwanisa kuona uziva ndakambomisa mumwe sawira achindikumbirira rimwe zuva achitaura kazeze pamuchakati ndakati akuru musanyene mudzimu yangu handi maizoyananisa inini muri kumbotaure apa zvandisiri kunzwa inini nevadzima handi muri kupaona saka tine vanhu vakangwara vekuti vanotoziva kuti uyu munhu ane shavi rakati rinoshava munogona kushandidzana kana uyo kutosara usina chiri kushava kwete kuti chipo chabva chakoneswa chaendeswa kusiko saka toti vanhu havakapusa here vamuri kuti vari kumadisomething kunzoko kusvoti vanokoneserwa vachienda unoziva pachi vanhu vakarega kupepuka unopinda muuroi simple nokuti uroi hwawanda kudarika matare chivanhu zvachinoda chida kushandisa nenzipangidzo secret 1 iri pachivanhu mudzimu hautauri secret kuna sawira mudzimu unotaura pamwana wedzinza wapanzwisisa saka isu hatitende nokuti toda kuti tinoda zvezviya zvekuti taenda pamuchakata topiwa sadza wakatopiwa hope iwe unoda kudzitaura kuna sawira asi kuti iwe ubvunzidzana nevadzima kuti aiwa mandiri basa ndakunzwisisa nokuti iwo ndovakudza ndovanodzera panura unogona unotsvaga chi sawira chiona zviri kuitika munhu anorota achichata unomboziva kuti muchato unorevei ndimnotinoreva rufu wazviona apo unenge wanzi nawadzimu iwo uchachata wakunokumbira kuti handisi kuda muchato handisi kuda kufa wazvivharira makomborero saka zvekurota zviripo here pana vanhu vanorota baba pana vanhu vanorota vane zvipo zvekurota zvekuti iwo uchirwara anogudza dzoka mangwana ndichakutsvagira muti achikutsvagira muti unorapa zvipo kurota kuturikirwa nemhepo idare rakakwana dzimwe dzenguva mudzimu unogona kusauya uchitotaura pamunhu sematauriro riri kuita uchitongokudza hope kuti itaizvi ndozvakafanana nemuvhimi muvhimi haabudirwe muvhimi anorotswa kune mari
Anorotswa sei apa pandozoti unotogona kutorotswa here unozviona kuti apo papaita dhiri apa paita chakati. Kana taakutaura nawe uvhima titarati madhiri te2 cents. Tine vanhu vanoita madhiri ekuti kana iwo wambofa kwamufungira unozomuona apfuma. Motofunga kuti munhu akaromba. Zvipo zveuvhimi zvipa vanhu zvichienderana nemadzinza enyu. Right. Chinoitika panhau yekurota kana munhu akarara anenge akaneta. Mudzimu wakazviona kuti tine dzungu, dai waisvika uchitaura pamadziro mungadai makarekodha. Mungadai makatorekodha kudhara kuti maunzwa vanga vachitaura kuti akundipa mari mangwana. Saka vakayera hana dzedu vakaona kuti vapfana vakabhabhauka. Saka kuti vatakure dare kati kurukure navo titandare navo semhepo anofana kurara. Akarara ndobva natanga kumutaudza ndichimudzidzisa zvedzinza. Nokuti hana hatina. Saka kana ukarara unorarama uri mudikadzi unotoombekwa. Ndosaka muchiona kuti chivanhu chedu isusu chaicho achitwase zvekuenda kunodzidziswa kuchikoro. Unoombekwa zvekuti unopedzera wakuziva zvinhu zvedzinza rako zvausingabvira wakadzidza kana kukura nazvo. Unogona kutoombekwa kuhope ikoko uchinzi itaizvi utomboti arege ndizame utoona uchita sei uchibudirira. Tine vanhu baba vanoturikirwa nemhepo dzakasiyana asi mhepo dzo dzinotaura. Pane munhu anonyumwa ekuti panapa achitsvagwa nemapurisa panapa anongosimuka kunge ari kuenda kuchimbuzi. Mapurisa aisanga kutsvaga munhu ka mutomuti ari mupi muchimbuzi mona musina munhu. Saka unenge uri mudzimu wake kuzevezerwa kuti panapa pana mabharambacha ari kuuya apa. Cherevheni wakaba chero ine mhosva. Aizve indobva muguruveka. Tine mashave mapfeni kapore handitika evavhimi gudo. Basa regudo kuita sei? Kuba. Anobikirwa doro. Ndosati kuzati zvinoenderana nemarudzi. Handika zvimwe zvatinototi izvi kweda hazvifanira kunge zvichiitika. But munhu anenge achiita dhiri kwete kuti anobira munhu akaita sewe. Kuna vanhu vaiba mombe dzevarungu mapurazi umo zvichirova. Aunobvira vaonza kuti apinda kana jiri. Saka munoona kuti uvhimi hwakasiyana. Asi chauri kuvhima chiri kupa pundutso yakadini? Pari chiri kuisa rakachisiya chakaitisa mumwe munhurombeka. Murungu ane basa re. Pamwe ngasiri murungu anongobira urungu. Aiwa mombe dzedzi dzanga dziri dzedu regai dzitorwe tenge tichidzosera. Regai dzitorwe tifanira kunge dzichidzoka. Ndosaka ona kwazoita hondo yeminda taitora zvinhu zvedu zvichidzoka hatina munhu watakabira. As long chakaipa kubira mutema. Kubira munhu ndobirawo munhu akaita se wautsinye ndakuroya. Zvangofanira kutora mukadzi wemunhu utsinye. Pari kutora mukadzi wemurungu no problem. Ndichitorere murungu. Handifanira kugara nayo munhu akadaro. Pamwe ngari aiwa aine varungu atinzokana. Alright. Saka then I think ndingona ngone something wanjazara abo zvakawandisa. Pama herbs apa understanding yenyu yema herbs. Yekuti isusu understand kuti panendo clinic pepe or pharmacy. Totonoudzwa nshamwari prescription yakakamira so uchadai uchamwa chakati pa2 pazuva chakati pa3 pazuva kana kuti 1 tablet per day. Mimi how do you measure zvinhu izvozvo? Uruziva chinonzi mushonga. Ndinogona kukupa mudzi usingashandi rakasanduka kushashizha ari mupopo nokuti dzimu rekwako razviramba. Mushonga unoenderana neropa. Ndosakaona kuti munhu anogarwa akaenda kuchipatara haarapike. Anogona kuzouya kuzorapwa nemunhu anongomuti tora fembe ufembe bvapora. Ini kubva ndizvarwa handisati ndaenda kuchipatara. Zvekuti ndikurwara. Ndakatira flu ndakafemba flu inopera. Asi ndakasimba zvekuti kana ndari haundirovi. Timbopindira background. Auite ndonda. Vakuru vekwedu vaiombeka kana kurumura but vaishandisa mishonga. Asi dambudziko randitsara kuti takanga tisina kufunda. Zvinhu izvozvo hazvina kurongedzwa asi zviriko. Handitika chinhu chakanganisa chivanhu manje maremidi. Maremidi hausi mushonga. Wakakurewo uchiziva kuti wakasanganisa avocado, lemon, mugwavha nemumango unogadzira sirapu inogona kurapa flu. Saka kuzonditengedzera unobvepe kuchingwa ndiudzazve. Zvabatsira nditiya, it's fine. But katava kutaura nawe mushonga, hatitotaura nawe ndorani. Tine mishonga yakadzika baba. Inonzi anagundamiti.
yekuti inosanganiswa kunge pendi ichibudisa chinhu hani. Saka vanhu vanotaura kuti ndiri kushandisa chifumuro kuti mushonga hausi mushonga. Kana takutaura nawe mushonga, pane mishonga iri deep ine mazita akakura inotorapa vanhu, asi inozivikanwa nevanofembedza kabadza. Kana ndikiti kufembedza kabadza, ndakutaura kuti munhu raagodobori rokuti anoziva kuti akanokura mudzi uyu akausanganisa neuyu uchakurapa kenza. Varipo vanhu vanorapa vane zvipo izvozvo. Vatinoti kana vanhu vachitorwara todza kuti enda una muchembere ngana, kuti enda unoona ngana ndanorapa zvinhu zvipi. Izvipo zvinorapa vanhu. Azviuye zvese pandiri, wakona ndakundinazo zvese pandiri kuba. Handitika. Saka vakagadzira mapiritsi makavatarisa. Vamwe vanhu vekutoti vaifamba nemadhara edu mumasangomo vachitobvunzisisa kuti izvi zvinobatanidza zvipi, izvi zvinoita sei. Handitika. Vakazviziva, asi vakanga vaine ruzivo rwuri pamberi rokuti ivo vakanga nokufunda kuti akazvigadzira zvichaita sei. Ndosaka yakunzi Hebhu. Hebhu zvinongoreva kuti mushonga wechivanhu. Anopanzwisisa. Unoziva kuti munhu anorapa chaiye panhau yemushonga akakubvisisa kabadza akubhadharisa, anokudza kuti enda uzodzoka. Mumwe anogona kutokusiyapo uchita ngori kutandadza, ubva kuti musiyei uyu kana kuti ngaadzoke mangwana acho achikurapa. Asi manje wakatarisa munhu ane zvitisvikiro asi ane mushonga musejari, munhu yeimbavha, wakauya nyange usingarwari mushonga uda kutengwa. Saka unopiwa chirwere chausina. Zvangofanira kuti baba ndamboona munoromborwa nemusoro ndasingarwe nemusoro. Andiripoona. Ndaona mune mamhepo kana kuti musha kwenyu kune maroi. Ndiani ane musha usina maroi? Saka mushonga unotengeswa. Wakaona mushonga wakugara mupi? Mudare ratova business. Nokuti uda kutengwa mushonga. Mushonga wakugara mudare unofembedzwa kuti vaera shumba vanorapwa nemudzi uyu. Akupinda neuyu nokuti tine mishonga iri muko yedzinza. Wokuti wakatoubata iwewe unopesana nedzinza kuti muti wabata uyu muko wemusha wedu. Unopanzwisisa? Nokuti kune musha usingatopinde mushonga. Kune musha usingatemwe nyora. Kune musha kungoti mwana akarwara undoisa mvura mukana womufuridzire vapora. Saka nhau yedzimu kana uine dzimu chairo rinofana kunzvera kuti muti wandabata uyu nedzimu iri zvinobatana here. Ndosaka uchiona kuti munhu anogona kurapwa zvobva zvatadza kuita zvakanaka. Ibva ramba achirwara. Zvarambwa nedzimu rako. Saka chinoita kuti uye urapwe ihochekoche midzimu miviri yasahwira neyako. Sahwira ini mumusha mangu handidi zvakati, asi shandisa zvakati unorapire chi? Mupwere. Midzimu inotaudzana. Ndosaka zvinzi zvanza zvinogezana, zvikomo zvinopanana mute. Vamwe vakati chiitai mukomberanwa sechuma chemuzukuru chinenge chakabatanidzwa. Mapindurika. Ndapindurika. Then handiri kupindurika zvimwe ndichazoita ndichizoyazobvunza deepshoni. Then alright. Pane situation yefembo ramamuchataurira kuti kune handakanzwa kuti kune hanzi rehondo here, kuita mudombo, kuita rematare rechi zvine musiyano zvinenge zvinazvo here, uro rematare robva rangorora yakawanda. Ini chandiri kufemba ichi chinonzi chikwarimba. Ndechedzinza rangu. Ndinofarira kuita zvedzinza rangu. Handiri kupaona. Kana ndichita zvedzinza rangu iwe haikona kundikopa nekuti handina mutuponewa. Dambudziko ratinaro nderokukopa. Kana foja isati yaereswa inonzi bute. Unogona kuitenga kumbare kwamachipisa kana kumachembere. Haina kana basa. Tokwanza kuti rowa zvangu inoita. Wanzwisisa. Asi iwe wakazvarwa uine simba riri mauri rokuti wakataurira fodya iyi kuti ndine hondo dzandinadzo inosumudza hondo. Chasumudza hondo ifodya ndiwe. Saka fodya inogona kuroya munhu iyoyi. Nekuda kwemanzwi ako. Fodya haisiro yaroya manzwi awataura. Saka ndakabata nheku yangu ndakati asekuru makaona ndabata chinhu ichi mosveberawo pedyo. Ndataurira manzwi. Saka simba harisi pafodya, simba riri pamunhu. It's like a case yandiri kupa munhu. Wapanzwisisa munhu. Yeah. Simba riri papi? Saka kana richinge raereswa iri rinenge rakunzi fembo. Chiri kunzi fembo chi? Fembo izi rakabva pakuti fembedza. Ndiri kufembedza hwema hwevakuru kuti vasvebere papi? Pedyo titaurirane. Saka fembo rematare rekugara matare nevakuru
randayeresa kuti rive rematare kuti vauye nditaure navo nhuna dzangu ndokunonzi kugara dare rinonzi fembo rematare. Fembo randaona kuti ndajairwa nevaroyi ndoda kumboashungurudzawo ndichimbodzoserawo mbijana rinonzi hondo. Saka hondo zvibhagera sarenge ngori same bute rinobikwa zvakasiyana. Pakuzobikwa ndopakabikwa zvakasiyana asi zvinogadziriswa kazvo zvimwe chete. Kubikwa kwacho kwakasiyana kubikwa sei? I understand kuti zvinobikwa nezvambo. Aiwa, fembo rinobikwa nemachembere. Zvokuti rinobikwa sei handidi kunyepera vanhu. Tingaswere tane vanhu vari kubika asi rinobva kuzvambwa. Asi rinobva pazvambwa. Inini tanzira kuti zvakafanana kuti woti munhu anokubvunza kuti chibhondipai masymptoms ekuti mudzimu unosvika sei. Munosvera muchidzorerwa. Nokuti izvezvi munhu wese ane masidzi ari kuti unonzwa munhu ari mukorekore unonzi achiti nandi. Unonda nandi yekumasvingo but uri mukorekore kuti nandi. But is there a situation yekuti izvo zvamatera kuti munosvikirwa nasekuru anogona kungoteka tongogara panapa utongorekana vauya. Mudzimu hauna kupusa, mudzimu wakakwana. Mudzimu haungouyi. Unopanzwisisa? Ndogona kutopangidzirwa panapa kuti panapa paipa panapa ndotobva. Mudzimu une nguva. Uri panzwisisa? Makafamba mumatare chaiwo unogona kusvika akava mondorobva wanzi iwe dare rako richapindwa mangwana kuseni. Asi wafamba ndichiti mderasi dambudziko ratiinaro tiri kwanza maappointments. Ndosaka uchina kuti vanhu vanogara vakasvikirwa. Unoziva kuti wakauya zvizvizvi wobva waisa mari mundiro mudzimu wauya wobva waoneka. Kobva kwauya mumwe waisa mari mundiro mudzimu wauya wobva waoneka. Hauchazi mudzimu. Mudzimu wakaoneka waenda. Wakada kudzosa unza kuita business neni. Unaona kuti yakawanda pamwedzi. Kana gore. Unogona kuya musuri twabira wobva wambonyarara. But hazvireva kuti unenge usipo, unotivhumbamira. Midzimu inotichengeta. Asi tine dambudziko rakugara takasvikirwa kuti uonekwe. Ndosaka uchiona kuti vanhu vanodzova. Ona zviri kuitika izvezvizvi. Unoona kuti uyu munhu uyu dzimwe dzenguva musena, uyu munhu uyu pamwe muvhitori, handirika. Uyu munhu muzezuru. Wakatarisa midzimu iripo mazuva ano ndeyechinyanja nechewa. Muritani. Kumvudza sekuru imi makabva kupi? Asi kumalawi saka muritani ari kubva kupi? Saka unoona kuti vanhu vane zvikwambo. Ukaona munhu wese akarombera mudzimu anotanga kutaura chichewa. Ndosaka uchiona kuti nyanga dzese ndimuritani ndimukorekore but muritani abva kupi? Ukaona asiri muritani anenge ari Princess Aida. The Princess Aida, I came from the sea. Muri kubva kupi kumusha kwedu hatikuzivei. Unoona kuti zviita kuti vakuru vedu vasatambire chivanhu. Inyaya kuti vanochiziva. Kwete kuti havachide. Asi isu tine drama. Ubvunzwa kuti ndiyerati my name is Princess. Ko Princess tobikira doro Princess isusu. Saka vanhu vakuchatsika kuti toda kudzoka nekamwe kaung'anga asi kakarerekera kupi kakuchirungu. Saka madhara anobva vachati izvi takambovhiringika nazvo izvi ndozvikutambudza vana vedu kuti vasarorwa handika ndozvikuita kuti vana vaite marombe saka hatichada chivanhu chacho mapona. Asi wakamirira kutumwa wakauya nenzira yakanaka. Iyi ndinokupa example. Bobangu kuti ndibishop izvi but ndiani andibikira doro. Sei vakatambira chivanhu? Pane zvavanoziva zvamusingazivi. Hazvireveyo kuti kuenda kuchechi kwavakaita kanga vasingazive chivanhu. Madhara anozviziva asi tine kamwe kaudhirama katina. Number 2, madhara edu aya ndo imwe timu yakaita sei yakabata mishonga yakaipa. Saka vari kucha kuti midzimu yakauya, mudzimu unofumura unongokudza kuti iwewe wakabata chirombo ndowatambudza vanhu. Muri kupaona? Saka tine matara akawanda asiri kugadziriswa nekuda kwemadhirama. Chivanhu chakadzokera patsika. Chakarega kuti munhu aimbodonha nedhimoni kuchechi uye oda kupiduguka. Tine tsika dzatakakopa handika dzatinofunga kuti chivanhu asi tichirasa tsika. Ndosanga tichinje tsika. Wakabudirwa iwewe uri panapo haupfeke naiki. Unonzwa dzimu ichinda fuko rangu but ione mbasha kaya. Utiona mbatya iyi ichinzi haisi kudiwa ndikuda fuko rangu. Uti fuko rangu but wakaenda kumatare chaiwo rese haridiwe. Kumatare chaiwo mhondora hafuna kuenda chitsvukichi. Hazvidiwe izvi. Ndosada kudza kuti machire mudzimu ichi black and white. Chenu ramakwara nejira redzimu. Kuti uzviwane zvinhu izvozvo ndezvedzinza rangu.
Ukaona wakutenga wega mudzimu ndo wako. Usabatanzire dzinza. Unofana kuti wane dupo rako wega. Usapinze dzinza. Boza wangoti mudzimu wangu chupa mtupo. Asi wakati mudzimu wedzinza wakauya kuzovhumba amira mwere. Mudzimu auye kuzopfumisa. Mudzimu ausarure dzinza. Mudzimu auparadzanise dzinza. Saka uchinzwa kuti mudzimu kana uchiuya unotokudza kuti mirira nguva wobva akupa anonzi makoma. Unoziva anonzi makoma? Chinonzi makoma kuombekwa panyama. Unogona kunziwo uri kubva pana pane tsoka enda kudando unorara mugomo. Kusimbiswa. Right. Saka imi muri kuti maweight part the straight. Ayo ndakati hasi straight ka. Ndichita kuti akamboita straight. Okay. Ndo urwo yokutanga iwe. Abati ndangweti angweti part yangu. Ore ndiani munhu ane manjuzu wakaona rumba? Haina ndoziye, ndosaka ndoda kutoziya ndotofunza. Baba vanhu vanouraya. Unopera mari. Wakamuramba kudhara njuzu yangu chaiona. Ndinogona kuingana usiku zveshuwa. Yeah. Anyway, kwini zvova mukaona kwini kudai kagumbora ngauteerwa nenguva. Yada ngoti mungoti fatisira one mchingoti explainira. Mati makazombobva kuchechi muchizoenda kuchivanhu. Kuti zvakakonzerwa nei understand mune mamboti makaita kuroteswa wati but papa ine imwe reason iri behind. Handina kuroteswa. Ini chinjaya ndakatadza. Handide kunyepa nekuda kwekamera. Alright. Andinabvira ndakaroteswa kuti enda muchivanhu. Ndakabudirwa ndakaiswa muchivanhu. Saka akandisa chivanhu mudzimu. Akatsanangudza nawo yedzimu muprofita. Asi ndoda kuti ndizvipatsanure zvinhu izvi pakudzidza kwandakazoita tikifamba. Nokuti ichokwadi chisiri kubudirwa vanhu pachena. Munhu wese waunoona achiprofita ane mudzimu womusha. Muprofita wese waunoona muprofita wese. Asi secret iripo manje. Sorry ndichati kwidzei mbijana. Nokuti zvinogumbura. Kana pana wanga achienda kuchechi mwana gona kuzora mwa chechi. Asi ndo chokwadi. Chechi haina kuipa inodzidzisa rudo. Andika? Inodzidzisa zvakaita si? Zvakawanda. Chechi haina si? Haina kuipa. It's fine. Zvakawanda zvandakadzidza kubva muchechi ndozviyemura. Asi kana takutaura nawe dare. Chinonzi church is a business, a company ya someone. Ino benefita muridzi. Iwo wakavhura yako church, aushiyane nini chegumi. Ndiyako nevana vako. Inini ndakarwara ndinonamatirwa. Iwo wakarwara unodoneterwa mari yekuenda kuchipatara. Munhu waMwari arwara. Nokuti it's a company. Saka mukambani munowanika zvinhu zvakawanda. Mukambani kana iwe uri mukambani yemumwe munhu uri client. Yeah, I'm a one. I think one for part 2 because that's I've never taken some language question. I'm going to tell Saka Dr. Jackson, alright, umba makombe. It was just umba makombe. Vanowanikwa kupi? Vanoda kuzosangana naona sekuru. Mwere dzichadawo kupiwo dzidziso. Vanokubata ipapi, vanokwana ikupi maplatforms enyu edzidziswa. Ndava nditsvagire for dzidziso. Vasanditsvagire for matare. Handidi kumaketa matare. Basa redzimu rinozvipupurira. Chinhu chandinoda kudzidzisa vanhu ngavayanane nemadzinza avo. Zvavari kufambira vachazozviwana. Nokuti dambudziko rekuti titi vanhu ngavauye kuzorapwa rakonzeresa nyonga mukati mematare ekuti vanhu vazhinji varasa gwara. Kana wakanorapwa iwe usingazivi gwara, hauna chauri kuita. Nokuti zvinoda mudzimu yekwamakombe, nezvinoda mudzimu yekwashumba, yekwadziva, zvakaita sei? Zvakasiyana. Saka hochekoche yemadzisawira unogona kutsvaga inini panyama asi midzimu yako isingadi. Chinhu chekutanga usati wasimuka ida kunorapwa, tanga wakumbira kumudzimu yekwako. Ndakumbonofamba nokuti unopinda mudare rekuti ndakamuona pa kamera ukapinda mudare rembavha. Matara akatokanganisika zvachose. Saka munhu ngaakumbire, vakuru vekwangu ndakufamba ndoda kuenda kwamakombe. Wonzwa kuti midzimu yekwako inoti. Saka dare hombe
kuchenura makwara, kuyananisa, kuti iwewe nedzimu rako mugone kupanana manzwi, uzive zvakaipa, uzive zvakanaka, zvisingadiwe mudzinza nezvinodiwa mudzinza. Tatopedza matare. Izvo kuti ndikufambira mari kana ndikufambira murume unomona kuti matare, isakatora zvo. Murume wauri kutsvaga ari mugwara. Wakaona gwara unoona murume. Wakaona gwara unoona basa. Wakaona gwara uvhimi hwako unofamba zvakanaka. Wakaona gwara unoziva kuti ndinorapwa neizvi kana chinge ndarwara. Saka chikuru kutsvaga gwara. Nokuti vanhu vapera mari. Nokuti ndauya pakamera ndobva ndati aiwa nditsvage apa neapa neapa. Ini ndinokudzidzisa kuti iwewe kana uchida kutsikira mukati medare rangu, tanga wanzwa kuti midzimu yako iri kuti kudini. Nokuti midzimu yakarega kuita hoche koche, unofambira mahara. Saka apa pamaplatforms wakangotsvaga kuti Dr. Chucks Official, aiwa dzidziso unodzwana. Asi kana takutaura nawe mhepo, ndinoziva kuti kune vanhu vakawanda vari kupinda muchivanhu. Ngavatsvage gwara vasati vafamba. Kana gwara risiri kuwanika, ngavachiuya tivachenure manje, tiyananise, tonosuma. Basa rasahwira kusuma, kukanda muromo, vana atambudzika, komaramba makanyarara nei, ndo basa rasahwira. Izvi zvekutemerana nyora izvi, zvekupanana mushonga izvi, kwakurombesana. Dr. Chucks vane mumanzi yavo yavanotsikisawo futi kuzovatariswa paYouTube. Vanoimba. Titarisa futi. Andiwo anongoona YouTube ngati Dr. Chucks. Dr. Chucks Official ndo zita rangu resocial media. Rasekuru wangu ndiri kudari. Chucks yakaita sei Chucks yacho? CDR CHAXY. Obvati official. Alright. Mbira tinorova, tinoridza nziyo dzembira zvakanyanyisa dzakawandisa. Vanhu vanoridzwa imwe yekutonetsa nenzi masango matema ndeyangu. Alright. Iyo ndeyangu aisi mudzimu, ndindakaimba. Mudzimu auimba uende kustudio. Ndindakaimba. Yeah, guys, thank you so much, Umba. We are Podcast Kwedu, and our viewers, thank you for joining us. Manzwa Umba, my platforms, Dr. Chucks, my platforms, yes, I think Mungo Wana same zita for YouTube, Dr. Chucks Official. Munova Wana. So from me and my co-hosts, we are saying Sari Shaganaka.